chabvanuka manje panguva inekwanzi the ruling party ZANU-PF see Central Committee is now been hijacked. Panguva inotona kuti a female war veteran ane achiexposa zvese anyatsoona kuti she is observing and panguva inoi she is not happy, haasi kufara nenhau iri kuitika the Central Committee. Nzanapinda mashoko anomudanyikwa panguva inoi ndobva subscribe or like out on the bell icon. According to crime of Zimbabwe, nomudanyira achiti a female war veteran has criticized the way ZANU-PF Central Committee has allegedly been hijacked by questionable individuals, including people she claims once supported Ian Smith during the liberation struggle. She also questioned why Vice President Chiwenga is allegedly being persecuted despite his role in the country's liberation and leadership. Anobva posta mapictures emutungamiriri wenyika naVice President Chiwenga panguva ino achiti aiwa zviriitika muCentral Committee panguva ino zviri kushamisa noda kuti there are some people aiwa vaisupporta the white minority vari kuonekwa kunzi they are now part of the decision makers. And on top of that, VP Chiwenga uchiona ma-architects which are being planned against him, even though Achinokonzi is occupying one of the topmost positions in the ruling party ZANU-PF. But no one speaks about it. They ignore it. Achiti aiwa VP Chiwenga atimubatsiri kana kuti atinei naye. Pinda comment section medu uzofungira enyi muri kudiva pamusoro these developments. So unsubscribe or like up, want to note on the bell icon.